Zora nhasi aiwa ndabva yatopoti timbotaura pamusoro penhau yaComrade Bombshell Geza. Wamunoziva kuti Comrade Bombshell Geza aiwa is an expelled Central Committee member. Wamuona kuti aiwa tipinda muna 2025 aiwa vanhu vainzwa mavibrant moves nemapropaganda aitaurwa aiwa nevakomana ve2030 vachiti aiwa 2030 takanopinda panguva inoi and vachimuvha vachiuya vachidestroya masupporters nemaloyalists agenda kosarino chwenga sana pena mashoko anobuda panapa itoka pamusoro paBombshell Geza nobva subscribe like turn on the bell kuti tuna paendo X tona anoposta Bombshell Geza kubuda nyora chiti Blessed Geza single-handedly dismantled the ZANU-PF 2030 nonsense. Now we don't hear Varakashi promoting it. They are all scared of Geza. Mashoko ari aitogwa panapa ane munhu wamuri kuona Blessed Jerachara anoratidza kuti I was a supporter waadvocate Nelson Chamisa aitaura mashoko awa. Right. Nyangwe nyika yese ichiziva kuti aiwa mutungamiri wenyika akanyasa kubuda pachena akati inini nyika yese ngaiziva kuti I'm a constitutionalist. 2028 I'm going to step aside. Aiwa ndonozorora zvangu noda kuti aiwa ndozotora constitution. But at the same time taiona kuti mutungamiri wenyika ataura izvozvo kuti I'm a constitutionalist. People they were being allowed to go vachinochanda ma2030 slogans vachinouya vachinobraiba maveterans vachinzi aiwa indosai mutungamiri wenyika kuti aiwa tisuspende ma2020 elections asvike muna 2030 timwedzere dzimwe 2 years. Panguva ino itakuona aiwa that vibrant move ichiitika Bombshell Geza ndobva akabva apindira ndobva akonzeresa chaos. Now chaos haina kuzongoperera panhau ye2030 now takupinda impeachment. Panapa takutoona kuti aiwa ma-MPs they are now being given ma-grants emalands mari and the likes. Mamwe ma-army general takatoona vachitofaiwa vana Anselm Sanyato. Zviitiko zviri kuonekwa kunzi all this is because of the Geza effect. Mukomana ari kuonekwa kunzi aiwa this Central Committee member panguva inoi akaexposa zvakawanda zvasingazikanwi nevanhu. Mudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.